Inenge ndarasika ini. Asi kuti nyaya yekugarisa usina kuuya kuti bati kumba kwabulazi ndakapedzera kubva iri foundation. Kuti ndeu iwa but somewhere like this kuno kunenge somewhere ukuka I'm sure ndiko ndazviya nekona saka ndiri right anangu rasika garisa usingafambe ikoko. Mai mwana gore ndona babu zvinhu zvakaita zvakanaka. Gore no baba mwana takarima kudata mwana maforesa. Atozona kana mbambara dzakaita. Kwa mungatara zimbambara ku cotton kuseru. Ndori kutoya nazvo. Ibamini. Vashumi. Hey. Makati bami. Dozi bongo mwenye. Yes. Mai mwana. Akomuse. Yes. Abripoere. Musadaro kati. Sakurise kumusha kamunyu. Kumusha kukuri right mkoma uku. But vanhu pane zvekuitika kumusha mkoma. Mafira ari kuita vanhu kumusha kuwana kumera zvakanaka mukoma. Ane munoziva kuti mwedzi wapera paseri makaudzwere nezvenhamo yamama vainin'ina wamhomzi vepachidamba dare paya. Vari kukaratidzwa kwasitori. Vakashayika vakangweri kana vabva kumunda vachisvika kumba vanzi vakangoti musoro kudai ndokurara kumuka mangwana hakuna munhu. Ndasaindautiza kumusha. Apo futi mundara kamafiri akaita mafiri akaita mundara mukoma ka. Zvimwe zvacho mutiregira nyota musukuya kumusha kumukoma. Aiyo mfana wangu, ndasainda ufone kuti uya kuno. Nozina mafiri akaita mundara makatozita zvongofonerwa mundara pakashaya munhu akakutsanangura ei. Akaoma mukoma zvimwe zvoda kumbofambirwa. Isusu ndisu vana vacho vatosara vakuru tingatomira-mira. Mundara vakangoti vari muhozi mwemusi vachita vada kukanga nzungu dzavo. Handimaona isitati sipo tatoendawo kunhingirikini kumafuro. Tikudzoka paya pari kunzoti mundara wangaita da kukanga nzungu vadonha padara pa vatotakurwa nechikochikari vari nengoro vatoenda kuchipatara. Toteera paya paya kuchipatara mukoma kudai tagara paya pasina nguva ndikutoona kanzvadzi kedu kalisa kakutobuda kachichema. Idabva taziva kuti obvious kudai nesi ari kutoya kutotanga kuti kamfota kuti mukoma zvinhu zvacho zvotochaondotaura nchiti kudii ngoma. Zvatopfuura izvi pano. Ndasainda ufonera kuti uya kuno kumutaundi pano. Kongoma kuruku iri haufa tichi makaita sei? Nyaya yangu yenyanga dzenzo. Ifuti iyo ndaka warevesa mukoma? Simbi pa. Nyanga dzenzou? Mukoma memuchita sei kune nyanga dzenzou? Ndeyangwe ndekamadhira. Saka muti roko iri akaita sei mukoma? Akakwara ipapo kune simbi. Ipfuti? Mukoma. Kugara kwese kuchiwa kana kuti foni yatotaura pafoni kana izvo zvanhu kumusha hapana zvakuziva kuti mutori roko rakakuwara makapfurwa mutone simbi izvozvo. Aiwa ndandisiko ndandakaenda ku-UK. Ku-UK? Ndiko kune mbinga ndiko ndakakatsira roko iro. Murevise ringo. Saka zvotodai muri muno muZimbabwe mungadai makatodamburwa roko. Ndiko kune mbinga manje fana. Ku-UK kwacho? Ndiko kune mbinga wanzwa fana wangu. Wona isa mafona. Mafona. Plus ndachitamisika ndamborasika kamukoma bosi ndakasiya iri pafoundation kaimba imwe. Pane one karoom kakapera. Manje apa ndatorasika ndatopinda busy. Ndiro business racho mfana wangu kuona kwakaimba yese. Fana ndine madili. Wanzwa. Ndine madili mfana. Madili? Une hana here fana. Aiwa inini munoziva mukoma kuti mungandichira kamunyu pano wenyu kubva kumuziva ndakamuka wa. Une hana here fana. Aiwa ndiri totobhongoma kuti chona ngoma keda. Ichokadi. Mundiziva vanhu asi imi hamundizivi here fana kuti ndiwake imba yese. Mapatsi evanhu. Mati kuti ngoma? Kuti ndiwake imba iyi. Mapatsi evanhu. Kuti kuti ngoma. Urikonza. Mapatsi evanhu. Chirudzi naye ngoma. Fana wangu. Une chivendere. Chivindi nacho kamukoma but imini nyaya mukutaura mapatsi evanhu ndetsurunzwisise inzvaka. Inini ndembinga dziri ku-UK yo. Zvokuita misoro yevanhu. Misoro yevanhu mapatsi misoro yevanhu memuita sei kune ngoma? Fana wangu. Inotengeswa ku-UK.
sore munhu chache munhu anenge inini saka inoone munomuita sei hakusi kutouraya munhu anenge sina kufera anourayiwa kazi vatomusoro munhu kuuraya munhu mukoma ndinoda kuitisa mari wanzwa ndifuna kuenzisa mali mfana saka inimuti ninyi ndofana kuita sei ngoma kugura musoro manje ngoma inonzi kuuraya upenyu hwangu hatsandambouraya mukoma saka ude mari rewe amari ndoida mfana wangu chivindi mfana wangu waziwa manje ini ndiuraya sei munhu hatsandambouraya kana munhu nje huku inotondityisa kuuraya mukoma ona imba iyi ndine ngani dzimba ndine 6 dzimba borodero mukoma mutoti mutone dzimwe imwe imba ikatodarika izo nefleti chaive chaivo murerizeri mukoma nemusoro iyo saka manje mie muchiita sei mukoma musoro yacho mie muchiuraya sei vanhu vacho fana ndokudzidzisa mfana kuuraya ndokudzidzisa aona bhizinesi iyi ndachanga ndiri 1 mfana wangu muri 1 ndiri 1 mfana wangu ona chivindi ndinacho saka hakuna mumwe kana kumusha here unomuziva umwe munhu mutaura kuti rutoda futi umwe munhu yekuti muite 2 muite power aiwa zvihazi umwe munhu hazvinenze ndione kamwe mufana kangu kamwe kekutoti totopindana zvandinoita ndozvakanoita iko ndozvandoita kana nzinga masebula kobula kana kuti masebula karikoko haikakakungokabata chero izvozvo izvi kuti ukafonera kuti masebula uya kakutonazi izvozvo sokuatota basa aiwa ngatite madhire kuti ngauye kana izvini asina mari etransport ndomubhadharira haisi tombori problem izvozvo kana nhamba dzacho nditori nadzo mukafoni kangu zondongokupai engoti hainai atime ndotaura naye muripo ndakaisa palaudi notona chitoti chero izvozvi nhasi handichika saka bhomati waziva norerezeri ngoma uya handi simuka ngoma koma iguruva ripi ngoma fana wakadzi vakawanda 7 ine 7 vakadzi uya ndakasiyana nayo ya but maita mari totora bhegi rako mukutoita tutu mafoni inini nditori nekakangu kakadikidika kakuti nechimwanzwawo music mukomaka madhiri anofana unoda mbinga sengenyini saka mukoma muchandipawo ka1 kaoneka ndikushandisa kamukoma ndokutengera 10 munonereseri mukoma aiwa saka ndogona kutoenda kumusha zvinhu zvatochinja wanemba yako aiwa saka mukoma chibage chamuna chosoka ndasina kutarisira kuti tingabvumezva yaso gore rinomaita chibage chirimo gore ndo zvokutoti matumbu akasabuda apa zvandaita ndapfuura nekumba ngoenda ndichibva kunotorera vakomana vanhu zvakada kuseenzesa ndichifunga kuti pamwe muri kumba uko saka ndabva ndatonzwa kuti muko muri kupi muri kumunda ndaona kune musikana mudiki kwa saka ezvo ndatoziti ndakubva kumba kurika ndipfuure nekumunda chaiko ndichinovaona mamutochaisa ndakutomhanyira kubasa saka ndikati kandipfuure ndichivaona zvichida vabve kumunda kandokuziva ika ndimi veusiku murimo matoita zvakanaka titoenda tese awa pakanaka titomboomota tatichaziva pindai mupeturo maiguru vakura kudai nemweya here kweni mukoma asi muri palivi montate kurumdza chaisa ndinodzokera mangwana kubasa mudzokera mangwana ndafunga pamwe muri pazororoke aiwa kumbosvikawo kumba chete kwakadii kumabasa uko kumabasa kungokiyakiya ihondo kani nhamo yacho yakoma aiwa zvinotopera nekufa kani ngatishandei magara zvakanaka here vakanaka handei baiwaso Yewe, mira, bata, yewe.
manje so. Aiwa rodi yacho. Rodi yakanakise. Aine mazijaga. Ah, Saka patwenda nekupi. apa. Kudai so. Andizika. Patronosvika apa teni pedu here. Iwe kubva ngwayo. Mi uchanozvionera pateni pedu pane mbuka, mabhara zvese zviripo zvakanakisa zvisinge. Ona chiro zvezvibhutsi yangu ezera majaga. Bhutsi yako shaka. Tinogadzira tasvikisha pateni pedu pakanakisa sha. Pane zvese sha. Chero mvura tonochera nemabhara. Kudheni kwachona kukwatisira usvike. Cha takutosvika pasera apo sha. Apa sha ona zuva rakupisa panombosera kana sanzi kasvika kuno. Baby tirusvika pateni pedu pakanaka sha. Ainda neti. Usatye sha, usatye zvandiri kukuudza sha, ndibhelieve inini. Sha dewa haya taxi patakurwa mashops ona zvikuita road yacho tosvika tasvika. Baby tinokuti kunozomaiswa nevanhu ona inonyura pamota apa. Unokwatana kunogoho. Aiwa baby takutosvika manje baby. Pateni pedu pane zvese. Handi unopaona baby, handi unopaona shamwari. Ndokunozokutakura kubata kutosvika pateni pedu sha. Ona. Sorry sha. Ndonokucherera mvura nebhara imbwa kwedu kudheni zvakazara usatye. Ona mahuswa kwese uko. Ausatombotye zva. Mira, ona kundisiya pindega kuno. Ndokuti tikasike kusvika shamwari handei. Ndokuti tikasike. Aiwa handei shamwari. Dunduru riya randidzidzisa. Tinofanira risakura mwanangu tipedze kusakura. Hayi ndikatongopedza iroro. Zvemunda ndichada. Aiwa ngatipedze kusakura mwanangu ndikoti gore rinoti kowe chaiwo. Apa fertilizer toda kuizwa futi. Apa iro sora ririmo wariona sei? Riri kurwadza kusakura gore rino. Pa izvezvi tongokanda pese pasara chibage chasara tongokanda fertilizer zvakadaro. Aiwa tinofanira kuti tiri chisakure toisa fertilizer makachena hanzi. Ayo imi ndimukatese imi ndimachemberi makura. Ndinoisa zvangu chazoda kudya naye. Tasvika ndopamba. Tasvika pamba. Svikewo. Titambire mwanangu. Mutongogara ipapo. Garira nechapo. Ndikuona here unonditadza kuona. Mukoneko mukomana. Kuti chakaitika pamba yangu. Munogara pasi kama tibvunza takagara pasi. Zvinomutengosvika mubva Mwanangu chimbogara pasi tange tabvunzana upenyu. Momsi ndinowe pati one zvakaita imba yangu kana mama. Imba nemasimbira yangu ikaita imba ndakaivaka imba iripi chinge. Nai mwanangu ndounhu wawakundiitira Aiwa, tange tabvunzana upenyu. Uzoona zvese. Ko masofa ngari mumukati akaita sei? Takamaburisa mwanangu takamaisa kusero. Momsi imba yandirwadza itora zvinhu zvokwadi. Izvo Ndinobva hapana kana ngane imba sei yangu. Takaburisa tikaisa kusero komubhedha ndo aiwa but moza ndine rema ndine ndohwani mukomana rema muri mangane varubheri vataura kuna kanembe yakatose iyi yakadonha chiya chigare pasi titaura kuti imba yakadonha mwanangu kana wasvika pavakuru unogara pasi titange tabvunzana utano momzika torizoni chokwadi hazvandirwadze ndinohwani varwadzikana ate mwanangu ko wakadini mwanangu ndofara hanzvadzi yangu makadikunko zviri sei asiri nani kuri sei kunobviwa mwanangu kunobvaunganaka wabva varowa kukanganoti kuna amai kuno kuruzevha kana momzi ufona chaiko haufone shungu dzachitoripo momzi but pane zvashungubata but haikuzondazouya manje aiwa ndafara wauya mwanangu ndafara makadini uyu wandauya naye mama uyu ndiye murora wenyu ndiye wandakazononyurura pasenda peharare ndofunga muri kungoona chero zvaari so yellow bone kuti chero munomumeseka vese vakomana vekuzasi achiva chiri kure vese vachandizeza ndakabisa pai iwe chimbomira iwe mboita zvokutambira murora wakukuredaundimbomira iri kutotaura zvakanaka sisi wako taura yenyu mama ari kutaura zvakanaka mwanangu ona imba yakadonha nemvura zvinhu zvanga zvirimo takaisa kusera 2 years usina kudzoka pano nhai mwanangu mama kana ari seuyu ngaanyarare uyu hafana kunditonga manzo
Handisi kukutonga but ushamisa pai. Asi zvakadzokera kumurume. Shekwa ndakatodzoka murume nekuti pana papamba pemurume wangu chinyarara ine. Asi mama uyu nganyara. Akasana nemba yakakubovaka. Haunduze kunyarara. Kana wakaimba chipinde mbabacho alright. Mupinde mbabacho. Mupinda kunditeerera ini ndakusiya. Ndakona tanorara pai. Ndakona tanorara pai. Sorry. Upinde mbamacho. Upinde nayo mbamacho. Ndakona wairewe. Shamari peching ndinaitorema muno mwanzwa. Ndiwaita se? Ndinaitorema muno mama. Ndiko zvinori se? Ndopo mwanga nemba inenge yamuno. Irikupimba yacho. Nai mwanangu. Kana uchiti urema iwe imba yako yakadonha nemvura 2 years usipo panopamba nai. Panapo mama apakuya kudetsera ndorema neyellow bone. Ndorema neyellow bone unezwa iwe. Iwe nzazi. Unofanira kushamisika neyellow bone natoya naro iri. Kamara ndishamisika yochi. Muno ndiri kutorema manzo. Zamanje ndiri kurema muno manzo. Ndakora tichameremera kupi. Panapo utora icho chisirengi chenyu chekuchingezi kwamuri kubva ini nandichatomboziva kuti mama ayo mwamsi kurema kwacho kuti musenda ndiri HS kanyi. Ndokuti kudi HS kwacho nai mwana. Wona yellow bone ndira inaro kairi mwamsi. Wona yellow bone. Mama uri totaura yenyuka zvasitori nani pane uyu mama ndopa mundu zvakadzosera kumurume mumwe ndisisongo pati vandu zvakadzosera kumurume izvozvo iwe nebrand dzako iwe ona imba yakadonha icharara pai asi akaivaka ndiani pamwe ndokatidonhedza iwe unemba iri panapa ndine mvura ndiri mwana iwe unemba iri panapa chinditeerera imba shamwari iwe wakutonoshandisa seneme kumurume wako kuri panapa panapa ndopamba shamwari inini ndinoshasa seneme yangu na baba wangu sabashaisira kuita yangu wane mukusoro kuchengeta vane mutadza kuchengeta muroronyi vane muchengeta zvikuru china vamwe baba vacho imba yakadonha nemvura mwana. Sisi wako wari right chaizvo. aiwa but akasai but musa mama ndakatarisira kudika muchatofara moto ndibruben mwana wangu atasi arora urotwa ne trees usinodzoka umusha pindura mvunzi ayoka 2 years kanda andandiri kubasa kana rodhi yepano chaiyo wanga vakusatoiziva baba watoka uri kupi ndandiri kubasa uchitei ndichingwafa anokona makeup dzari kutedeni mwana anoshura baba aita mazochekera makeup isusu kuno kuti kufanenzara kana tia tichatoiziva pano pamusha ndaida kumuchenesa kuti auye baba kote makapi ekunati zvese zvakazogwa kumesezvi kutsukirira kwese ndozvaitekera musikana kana nemafuta ekuti tizore ruskini rwedu isu pano hatitorina naishandira izvo zvitsvuku zvakaiswa pamurume tiri kukuona bhegi remunaki amedzi rinei mukati pamwe ndo mune shuga hanzi kungwavha hanzi chimwanangu ndatorasika vakutitaurira zveko kochingezi kuisa hapana chatichazivapanandiri kuhs momzika ndaingwavha halo wapa api betina una ndingori mbundu munomu ndiri kutorumwa netsikidzi akomana ndanguva ndamira kana ichamwari hausviki nei ndakutosvika ainyaya yekuti kune madhaka kwanaya kana ndimirire ndosvika izvero inini shungu dzekukurumidza kuenda ndinadzo ndoita kutokurumidza kutoenda zvisingaiti but ndakatokumirira bhebi because iwewe bhebi unoziva kuti iwewe ezvi saka wai usiri kusvika famba bhebi unoona izvezvi ndakatogara pachiro chaipo padombo regudo reri vachoda ine madhaka kutoita zvekutopinda nemadhaka chaipo nikwanai kuda unenge uchingofambiswa havasi kuzofune madhaka Size bana. Andina. Famba.
Andina. Iwe. Andina. Oh, you exhibit. Drop big. You. Quiet. Andi. Kana big meru. Kana big andi. Andina. Andi. Kugara kwandaita nenga kutozvigumira kana nguva dzose dzinofa dzakatorinda dzakatosara ipamo asingasviki zvinodzaanguva avana nakatogadzirira Iyo mfane unamanja uzatopedza Aiwa ndakutopedza boss. Iwe usira muri wokuita zvokutamba. Ndakutopedza. Ta fast tinde man. Izo so boss keda akati. Iwe nyarara. Iwe nyarara ngosiya sadza izvo zvona. Sumuka tenda. Drop zake. Action man mfane. Iwe. ngoza tonguva irevo apaisa ndagara hau hazvi zvamabhebi zvoshungurudze zvichashanda zvichashanda iwo ndozonyanyawo kuti nena unovhimane sauti haiuyi inodva tidokudyiwa azofona manje azofona ndivatete so halo ndandatiimirai kuraya huku iyoyo vatete munhu wacho asati asvika anenge atoda kutovatira ikokoko ndakangogara asati auya havatete amungaurayi huku kanisina kubai permission ane vakomana ko akasauya ke musaka moti ibatanidzai huku yacho iyoyo vatete so ndati asati auya asati asvika Iwe ndalinyarara Pamba. Iwe. Pamba. Iwe. Pamba. Iwe. Pamba. Iwe. Simuka mali. Iwe jamba uyo kuno mtende naye. Simuka mali. Hapana chakaramba paya. Takataura navo pandakaitwa kanseri. Ndikati aiwa. Ndoda kuchinja village. Yes. Rite township. Kwemise kumazo sara mwede kansera. Ndorema. Kurema chako zvokuti asakanzwa dzema yangu inorema zveshu. Ndangobviswa pa usabu kuti vanesa pa kansera. Ko usabu kumabviswa. Aiwa. Kana village ratu varere kare municipality ka. Rera to kanzu. Ayoga, but imi sekupanzwiseka. Zemusiyano wa sabhuku na kansela. Kansela mwana wa sabhuku. Indatori kumberi kwa kansela. Aiwa. Kana uri sabhuku, ndiwe baba nyango president mwana wako, anachigwada makwauri. Saimu kana mabvisi kupa sabhuku nekuti mauyu kansela sekuri papoka. Nani? Pa makatokanganisa sekuri. Kwakuri seko warere naye Ruben. Kware kwakwanakisa sekuru. Izo kanzu yakanditi chichera foundation. Yekuisa pasi zvitina kudzvarira zvitina pasi unge mbeu. Wodzvarira zvitina zvako pasi kudai. Woisa zvitina pamusoro jira saka izo ndo ndakutopedza.
kunondovaka mvondisira magetsi ekutaundi. Bati muri kwaka sekuru kwangu kumboko. Ndakasvika dheni rangu rakadonha sekuru. Rakadonha. Rakadonha. Ku sekuruka. Tikazowanza kuramba tichiwanza munamato irosadza richipora. Nyaya hombe ndafambira sekuruka yakunoko. Ndayozokudza kuti kakumboko kwani muzukuru ka. Kwani muzukuru. Ndiana akapona mai wako akapona. Aiwa sekuru. Ndakazviita ka. Kwani yelo boneka rangu. Sekuru anozabana ndiri kuHazi bebe. Ndakanonyura pasiti chachasenda chachaPHazi. HAzi ndoipiwa. HAzi ndoipiwa. Wamusema kuHazi. Harare kan anozenda ndiri kuHarare kari kule. Asi Harare akachinjwa zita. Kule. Aiwa ka izvo azviri pachikomana ka kule. Azvozvinochinja ka uri kwezvo zvinozowa kuti ungati mari yakunzi mabhondi. Zvingachinje muri kansela mufana kutoziva. Ndakanonyurura yellow bone sekuru zoti vakomana veseka vekusaidi kwedu kweka vese rakanyonzwa pai rakanyonzwa pai aiwa sekuru nditaura kuti ndakanonyurura kwane muzukuru musikana wamunyurura pai mukadzi wangu ndakanomutora kuHarare utaura kuti wakarutora sekuru Ruben uri kuti wakarora kuHarare makura ka sekuru tochizama kukudza ichikuonesa ai manje ana here ana here iye ai anoira mbisi manjenjenje Ndadaro usingazika mutupo mukadzika. Aiwa kana manje. Zvinosangana muningika mu street line. Inzwa bade mungonzwa stela manjenjenje. Urai mazara kan manjenjenje. Aiwa mutupo. Ngorai. Ganda remabhebhi asi kunika bada kudzistere remukadzi wangu ere. Wakagona. Wakatogona ipapo ndosokochona ini kana sekuru wako panapa. Ndotoye ukati imba ikapera. Izvo vakadzi vandiwandira zvokuti ndotochawo ndotora. Kuimise kuna sori makanda mukadzi futi. Kubva mpe wako zvavangoita sevanoita exit mugroup rerudo. But sekuru unyatsoho kuti matochembe isodzokurira izvo zvitakutasira kuti chana. Memafamba nepeduso. Memafamba nepedu pasekuru pemuzukuru pasekuru pasekuru. Aiwa sekuru. Ipapo aiwa sekuru ka. Ipapo amusi aiwa atiti izvozvo. Ndava ndakanyatsoona ndikadata makuku nevakadzika. But moti dzidzisei sekuru. Moti dzidzisei. Kugara zvakanaka nemhuri yenyu. Aiwa imusina mukadzi. Musina mukadzi. Aiwa kusha mukadzi zvauri kuti handisina chikoro zvini. Zvakafanira mukadzi wangu akauya kuno ndikauya kunoka mukadzi wangu ndichimusiya kumba. Anozoti iyo kuri kuenda kwasekuru kwasina mukadzi vari kumbonya kudzidzisei. Anaro nemapindiro amunomboita asekuru. Handi warora. Ruben warora. Chadzunda wakaroora. Foblas wakaroora. Saka ndonzi handina vakadzi. Kuroora kwenyu ndokuroora kwangu. Payelo bondi rangu. Aiwa. Kule. Aiwa ndikuzama kutaura kuti imi kana matoroora maroorera nini sekuru. Aiwa. Kuti handichazvinetsi kuroora kuti ndikada kuwa chigwezi zvidzogo. Kutobo hwangu hwose houya pamba pako paya. Kule munoona chero nevakadzi vana blazi vangu kwete nini. Azvite. Ndafunga wakaita njusu chete. Kule uku koko. Handi pamba ndasiya ndabika. Mabika chiwo. Kune manhanga ere kule. Pangu apa ndobika. Unozva zvinhu zvoda kundomba. Bado zvinhu zvebhachura. Ndombesa zvokuti izvo zvitina zvakamira mabhirida zvachipoya mabhirida oita chi. Zvinhu zvebhachura. Badi panda yangu yakapinda mumvura iyi. Iri muna Zambezi izvozvi. Imba yangu yoto muna Limpopo iyo. Bada kubhiga ikule. Zvori pandovata ka. Muchadzokona kumungoti sekuru vakaita vakafemera mumvura kunge dacha. Ipapa pambapa. Utarisa zvozimbeju. Kukauya mafashamu ka. Kule munoendeni. Munoende. Aiwa apa pandoiswa bed bridge ndikaizvo mai ndakuto ausokona ndakatoisa niki. Maje ndini handimuzana ndine pitching yangu kudheno. Ndasvika mheno kana kuti pamwe muzukuru wenyu akadzorwa kumurume. Tete. Yamudibatidzira moto kuneti. Wakataushuru naye. Ndimbozvigone ndajarabika neelectric stove. Wakadiri kuya nayo tinzi yako yoyo. Takurike pasi kunobva magetsi. Mwakadiri kutakura magetsi ekumba kwenyu yoyo mukauya nawo kuno. Zvakaitika kupi izvozvo? Zvakaitika kupi? Ndozvawaifana kuita kakana usingagona kuwesa moto. Moto chinoonetsobatizei. Batidza moto izvezvitapa ndakatogumbuka. Wakapfeka mapusha angu ka. Inini chaya ndiri kufamba ndichisira kana ndiri kuumburudza pasi apa. Ndakangura nejoka. Nyarara yazvinowetera gumbeze rangu apa. Wondiza kuti mundibatidzire moto. Mungangobve kuHarare shuwa uya kuzoti magumbeze angu inini moitira wetisho. Ndira singakwani. Makadii kubva nemagumbeze enyu ikoko hakuna machangani moya kuzowetera gumbeze rangu ndora ndiri kutotemba nemwana wangu kuti mwana wangu kuti achatofugawo gumbeze royi. Unozoreni.
rozorema nhasi mucharara makashama ndoda kutokuudza chokwadi gumbeze rangu ndikupeta muri wacho gumbeze irori nemurume wako muri wacho gumbeze irori ndikurida gumbeze rangu mapeta modzosera pane mukaritora kurudza vesa moto tisati umburudzana apo zvako izvi uchajaira ubve papo uchienda kumunda futi ndokunonzi kuwesa moto hereko shamwari kana mukajedzana kwenyu kwararaka magava nepfuga mapasa kurupidza kupfuga mapasa zvako zvokuda kutoti ubvisa zvamekapu zvako izvi maoko haana kubata unidzi bvisa isa huni dzodzi dzakanaka ndakatokurindira panapa zvichupete ndaizokusha mhunya chaiyo zvinyi zvekujairana narume muchidya mari dzehanzvadzi dzedu panapa iyo shamwari tinotaura kuti isa huni zvakanaka apo isa huni zvakanaka zvese zvakutoita izvi utotamba zvako zvese izvi utotamba siya ndoturwa vati wakoto kurizatoera murume wako ndaishodza murume wako wepara muvesa moto toda kubika sadze utobika sadzero toda kuridya nhasi izvezvi ndauchivambisa ikona kwenda uchinanaira iyoyo hauna nonono mumakumbo kurupidza zvinhu zvekujaigana tichizvilasadza nenhingiri nemunyefe panapa muchidya zvamoda muchitengerwa nehanzvadzi dzedu manje uchakaura uchasvika uchizvitangidza zvidhina izvozvizvi uchasvika uchitozvitangidza zvichupedza dzaupatira mvura zvinhu zvekuharare zvokuti makapedzira kunyikina kuharare kugara izvo kurudidze navakumirira pano handisi kutombobva panapa kusvika matovesa motoyo muchautangidza datinotora mvura ndiudire mvureyo chaunesekana chete aiwa tinofara muchemberi ko mama taitawo dambudziko mota yedu yaperawo mvura redhieta saka ikubhuira tachikumbirawo kamvura kuti tikwanise kudirawo mota yedu mama nomusoro kudiwa nabosketa uwega wakakurisa ndowachodira Meno inokwana here ivana? Aiwa, inokwana mama, inokwana. Saizi ndokunotodirikanako. Zvemota zvinoneta. Yakwanayo. Aiwa, yakwana. Saka mama, munoona kutsvaga tiri vanhu vanyuwani munzvimbo mama. Tikumbira kubvunzawo ka mama. Bvunza henyu vanangu. Ko hapana munozivawo here vanotengawo matombo mama? Matombo atari? Iya, musataurise momzi, mamineral momzi. Tinoita zvegold. Tine mamainzi edu atinayo. Saka baba ndakachirungu chinombotiza kwakuru mineral. Alright. Vanotengawo gold. Alright. Apane vanhu tinoziva vanavo. Vanogara padhuze. Aiwa, vanogara padhuze. Zokutoti kutosvika negodhi yacho vanotosvika vachito mari havaishaya. Zvakanaka vatoishayi ivavo ndotovaziva. Satoita sei momzi kuti tivaone ivavo? Zvadinga hameno kana muchikwanisa muchitendera ndikuperekedza ndinokuratidzai. Aiwa, zvatinogona kuita momzi ka. Tinogona kubhuze pari tinogona kuenda notora matombo patamasiya pa then tamatora then toenda tichiudza bosi wedu vari papasera apa tivaudza kuti vataonawo momzi vadi vanogona kutaridza kune munhu anotenga matombo then kuitira kuti ivo vanofanira kupaiwo something. Matombo ai munonotora ndiri aiwa toenda test kuna bosi tobva taona munhu ari kuziva kunotengeswa matombo kuitira kuti pavanotipa matombo tichienda nemunhu anotengesa imi manofanira zokupaiwo something because mune mashanda. Shuwa here vanangu? Shuwa mama. Ragai ndivhare dhoo. Shuwa here vanangu ndotova neshuga apa? Ndotoiwana here apa? Aiwa, mukutononoka momzi, mimi enda munovhara dhoo momzi tigare tatoi. Vanangu yeshuga nechiganga ndoiwana. Munotoona mari yekutozotumira chero vabereki rega ndine ndinovhara dhoo. Zvinongoda musoro chete mama. Musoro chete. Rega ndovhara dhoo. Aiwa, mari inongoda musoro chete. Mama. Ayo neshuga. Mwari so. Mwari vakanaka. Chokwadi chika kana wito ndichagona kuvhara. Wangove kubvunda kwega kwega. Zvangu zvaita izvi.
Yesu. Zvari mashura chaivo. Newe murora. Mama. Wachera here mbambaira kutogara dai? Anongodzichereni. Zvari mashura angu naiwe. Saka nguva yese ugera kwe papa. Chibhidha chachona chamandipa chinorema plasma kwangu neanokuwara. Ndatorerwa narubhemu baba wangu sokwe. Saka uri kutaura kuti chinguri wauya ugera kwe papa. Mbambaira hauna kuchera. Chinorema kana simuzewo munhu maremerero achinoita. Ndatadza vanhu vachisimudze. Zvino kuno kukumusha mwanangu. Kwenyu uko maijaidzwa handiti ka kuno kumusha ndiri kuda kucherwa mugoro wembambaira izvezvi. Kana unewo zvoita maoko ako. Zvekuti maoko ako aita sei? Ina handina basa nazvo. Ndiri kuda kucherwa mugoro wembambaira newe iwewe. Zvikanzikana iko kuchera mbambaira kwacho nei mwanangu. Nairo bhachi iro riri. Kana igo shangu dzako idzi. Wotochera nadzo mbambaira. Andi mukona wedha yacho kuti kukutonhore. Wedha kuita seko wedha yacho chiko wedha yacho iyo. Iro bhachi rawo apfekera unochera bvisa shangu dzako idzi. Kasi bvisa shangu dzako mucherera mbambaira izvezvi. Ndiri kuda kucherwa mbambaira. Kuuya pana iwewe. Kutotaura kuti wakura bata. Chibvisira zvese. Zvishangu zvako bvisa uisa apa ndoda kucherwa mbambaira newe. Ko izvo zviri kunhingirini zviko izvi. Makeup one. Ndoda kuti ugeze zvese izvo kuno hatizvizive mashura okutonditira. Kasika mwanangu. Hapana chinomboshamisa parutsoka rwako. Kasika. Docherwa mbambaira newe. Uri kunosuka maplates kumba uko. Famba docherwa mbambaira. Zviri kumeso zvakwako handitombodi kuzviona kubva nhasi. Kana Simudza. Famba. Dauti undiche. Naiwe mwanawe. Naiwe mwanawe. Ukutaura kuti kwawakabva. Okay, wafana wangu. Ya, tasvika bosi. Asvika. Ya, ndetone bosi, ndo bosi wambatitaura. Yense bosi. Bafana bangu. Yense bosi. Pika. Garai baba. Bisha bafana bangu. Yense bosi. Skipper bosi. Nizai bafana bangu. Pakati mwanangu. Tiriko. Ya bosi. Ya tauya namadha vanoziva kune vanhu vanotengesa matombo. Amachali. Matombo musoro. Musoro bosi. Oh, matombo. Matombo musoro bosi. Inzai mi mama. Nyairi kwa. Tuda musoro. Musoro wezi mwanangu. Tuda musoro. Musoro wezi. Bafana. Boss, asaba simsebenzweni. Action, hey, you. Pakisa. Dasi apunzi dzakude ukupanze vanangu. Hai mama. Aiwa. Lapasa Mera balda musoro. Lapasa musoro. Neyo baby. Kule. Kwakanaka. Kwakanakisa kule. Kwakanaka iri kuya muchipopota mudzira. Kwakanaka. Kamusha kwasabuka muipa napa muchivava. Mozio.
Aungauyi panapa nevanhu muchipopotedzana kamatadza kunzwisana uko. Ati famba pamba pasabhuku pana muchiripotana nenyaya dzenyu. Munoya makadzikamisa hana dzenyu. Mozvo. Aparanga nyaya kule munhu wekudhorobha kwayo saka Munhu wekudhorobha kuita seko panapa ndotonga chero munhu wese edza munhu abva kunze kwenyika chero munhu abva kunyika muno. naisekura munyari munhu upasiti here naikule Pasiti pei. amunyari munhu kuechaziri Iwe ndana basa reuzori kwa munhu wako ndekuecha. Iwe panapa pamba pasabhuku. Hausi kuchitaurisa tauro tosvika panapa. Uya kanyepera kuti kumusha kwanzi kune zvese hakuna kana chinhu. Ndianiko? sekuru iye ari mhaya kupopota ndopasvika chipopota ndatoudza kuti uyu ndiye muzukuru wenyu sekuru Waitaura. eka upa echazi ndazoona ndatoda chero mapopotera ndekuvhunduka Kana chandaziva. ndekuvhunduka yellow board Ureita. Ndiye manjenje. ndiye manjenjenje Good manjenje. ganda remabhebhi kule ndazezewa pauya apo padheni apo Matifungawo. kule kule but vakaipa manje Kwenda? ashagara apa ndisikuda tobogara bipi yangu Agara pamunzu. Arabachizana sekura. mungosiya uyu anditika Aiwa akagara. musiye muganda Iwe chogara. ndogara ndogona kugara panapa sekuru pane chikuona Awe. kana sekuru Yapa kandura ugare. aiwa panapa sekuru Chigara. ya Kanda ugara padhuze nenjinji. manjenjenje kule uyu handisi ibhurugwa nebhandi kule uyu ndiye muzukuru wenyu Right. ndiye manjenjenje wenda ichitaura Awarima naye. wandarema naye pauyu pedu apo Ndikuona makati enyu akafanana. akafanana Mazongosiyana makanda chete. maiwe Koko nefanta zvakapinda mubhotoro 1. indakabva kuroka ndichienda kuhs manje yakatozvarwa kuhs ava ndosekuru ndohanzadzi yamai vangu chechaivo andakudza ndichiti zvese tiro zvinoperera ikoko kwasekuru zvese zviri kunetsa Mati? Nice to meet you. andizotafanira nokuzivai Nice to meet you. Ndiyafanira kuziva. Nice to meet you. Nice to meet you mzukuru. andiafanira kuziva Mzukuru nice to meet. kana Yaizvo zvawataura izvozvo. vakura handi sekuru sekuru muchona tauya soka Muri tu. tiri tu kudai so Makudzokera kuHarare. takatomboya iri kuno handambokudza nhau yeproblemu yedheni rangu rere yachichi Rakayebheuka. sa manje kumba uku manje sekuda kuudza ichokwadi handikasatiudza ima pane umwe wandokwanisa kuudza kule panoti wokutanga hanzvadzi yangu cheche muzukuru wenyu iwe wekufanana nemiwe kule ashungurudza mukadzi wangu kuita vesina mama havasi kutombomuda amheno kana kuti hanzi wakairene yelobhoni rako ndozvo zvakatomumakira chete Saka uda kuti adiwe nani? Mukaona mudzimai wangu asingadiwi nehama dzako mudeiwe. Mutengesa musoro nguruve nonaka here muruveni zinonaka sauta mari dola bosi anoda salad singri aiwa satoita ka toenda mukati bosi wedu ndo cabbage ndo chinhu chaanofarira vanoda salad saka achitosvika andogona kutoda akawanda futi anotowanika akawanda zvokuti mangwana mungava nemangu saka handi mukati muna bhosi vari vanotenga iro riri then mangwana topa oda mamwe yakawanda atakurai cabbage atakurai itini makabbage bhosi anomata zingaite vanoda salad vanopara kwestenda saka toita sei salad salad ngiyafuna namakhabheji amangaki one youya youya ngayiuya pinda umanzazi yangu muna bosi ayopinda mana ndoda kutengerwa oro chipinda ndoda kutengerwa salad yauya bosi keti muzukuru sekukudza kwandaita kuti mudunhu muno mapinda nyoka wazvinzwa muno mudunhu mapinda varume vakaipa wazvinzwa saka bepa randakupa iro riya ndorine madirection ende motokasika kungononoka chete manyari kuenda kunze ende runochekwa izvezvi muri uzvinzwa mune chemo here taura chinzwa
Ndisaneta zvada kuita. Tokumbira kusimbisa sekuru. Kusimbisa. Simbisa. Aiwa musatye. Musatye zukuru. Ndosaka matoya pana ndosada tokudzai zvese. Munobata murume anonzi Kedha. Mazvinzwa? Tinotenda sekuru. Zamutenderedza dzamujosa. Zukuru. Sekuru. Utambiro da. Itasa unobvuta mzukuru. Itasa unobvuta. Tinobvutirana. Good. Good. Iwe ada. Right. Good. Right. Vazukuru. Sekuru. Muchibva panapa. Muendeko muchingovawana chete. Musati mandakakumba dzokai nawo panapa. Tinotenda sekuru. Tinotenda sekuru. Mukazopikisana sekuru. Ameno zvazvenyu. Panzi kwa sekuru. Saka ndoti mubve panapa. Ati mubve panapa. Makananga kuita. Musacheuke. Mukangocheuka chete. Zviri kudhakwa. Tapanzo sekuru. Yes. Paro ndokutokunangisa straight pada kuudzai. Zvakanaka sekuru. Panzi kwa sekuru. Makasununguka Pambene kuchimbidza sekuru. Tinotenda sekuru. Dzamutenderedza dzamudzosa. Mafaneni. Pose. Munduvikira masalad enyu munenge madya musango anditika. Pose atina masalad atodya musango. Hamuna masalad mwadya musango. Senge wewe ndokuziva iwe. Boss, ingawani mazwezi tinongouya tichiita zvebasa. Tina masalad tikadya musango. Takasiyana nazvo kudhara. Pata magona wena. Ka 12 years wena. Sure. Magona vafana vangu. Magona vafana. Wati kudiwe? Ndakumba. Wakambovingei panapa? Ndavamba nchitengesa makandisa mumba menyu. Chimanyarara. Iyi bhebi rangu iri handitika. Ndinomwana ndoda kuroora. Usachema handitika. Ini ndoda kuroora. Ini ndema gold mine. Unonzwa? Usiku wese pano parapa ngochimana ungachicheme. Don't worry sweetie. Iwe vanhu maloji anogara pambapedu vanotone nhamo vakafirwa. Vasi ndakumba wachikoro ndozoita sei. Inzwa bhebi ndoda kukuchengeta iwewe. Zvese nemhuri yako zvese navabereki vako uri kunzwa. Ndoda kukuchengeta usachema handitika. Iwe wabhebi rangu wanzwa. Vanokuchengeta boss Kedha. Ndokutira zvese unokwanisa kuita manager wemaini yangu. Waziva? Mabasa nayo zvese zvitanga manesa kumba mozwe mutozochengetana. Don't worry baby. Kumba tinoti tichaenda totosvika une mari baby yokupa vabereki vako. Unoita manager wekugold mine wangu. Wanzwa baby? Dambe ndakusangu parisesi. Iwe visa iti manuende unotora paketu. Sorry boss. Ndiri unofekera yechi. Uruona mfano wangu. Wanzwa? Ndokutira zvese. Zvechikoro ndokutsvakira private teacher nokudzidzisira pano. Waziva? Ndakadzidza ndichaita sei ndati ine murume. Murume wenaye. Enda murume wako. Usatya, waziva? Iwe, kurumidza mane bucket. Kwatabva ndokura. Tofamba sei? Nanga yeye miparayo. Hapana, wangosina kusanzeve apa ngosinganzwi. Ma direction ese ndina nchingokuudza. Wakutadza uzaimba apa, imba chete wana. The King. Sonoro music. Kachongwe. Nawasu. Dakota. Trevor Msara. Basa. Nasi nakupinza iwewe kusa.
waigaro chema chema iwe uchitsvake basa nasikakumidza iwe wava kusivasimba ipapo pega ndipo paune dambudziko usaziva zvaunoda usati wasangana nazvo ipapo pega ndipo paune dambudziko usaziva zvaunoda usati wasangana nazvo Tepatisi Tiskeo. Wait, that. Tisu. Mana ndiko. Sister. Boy. Kubatsira ini. Kase kubatsira. No! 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 Oh! No! Amazuva mangani mbana ndikutsvaka nenyaya yemari yangu akawandisa mbana nodzo ndogumbuka zoti ndikagumbuka ndogona kukudhotera here mbana mbana kupe mari yangu iyo mbana udandipa mari yangu here kane mari yangu mbana usinzwa makandirobha iwe nemukomo wako iwo wanzo makandirobha mari yangu imafanani wangu you robbed me nemukomo wako. Where's your brother? Where's your brother? Today I want to teach you a lesson, man. Wasanga na inspector this pomadoti, man. Kana kumbuka no nwambana. What's the man? You robbed my man. Where's my money? This pomadoti, not zero. One time, man, you. That I am today. I want my money. Eh? You robbed my man, man. You robbed my man. But you don't know. But my man, but makan rob him. Mfungo bakangwa. Before that, but. But makatamba the wrong person. Was it you made my sentence that day, man? What you want to talk? You want brother? Brother? Amaria. I want to change listen. I want who is asking? Where is your brother? Who is calling? I will teach you a lesson, man. Today you must see. Okay, my boss. Yeah, I got one of the guys who robbed me. Yeah, if it is possible, you can send me 3 of your guys then to Chaka one because that one is very dangerous. Okay, thank you.